aende kavundara. So All right. Ndor munhu yaiwete ikondo chaiwe wiki. Ale uya ndori ona ka guys ka pane vanhu vari talented. Saka zita rino munombonzani muko? Zivai. Zivai. All right, saka pa mupinda futi mvura. Mupinda futi mvura. Ndaona machidayo muchiredzwa kuti inosumuka sejeti. Inonzi jeti. Inonzi Mikaeri. Ndi Mikaeri. Ngaimbosimuka toni. All right. Joshua. Ko yekupinda mvura munopinda sei chimbopinda itone kuti munotanga sei. Kupinda mvura ndopinda so. Mwekwa. Hai, inozonetsa kana. Saka inozoro hai. All right. Ndakumhanya ndakudai so. All right. Izoroti chi. Check start. Yekwa Mikaeri. I'm going to drink. Yeah, red. Or him red belt. Yeah. All right. Red belt. Yeah. All right. What is town on then? Zivai. Zivai. So no batika kupi? Pam good. I want to go zivari. I'm going to go pam good. I'm going to go zivai. I'm paying kau yawe. Moto utwezo. Oh, no to zonzi. This zivai. I'm paying. Nungerira mapini yewe.